kuchingamidzai pano Sly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudzenya. Nhasi tatiregai timboshanya kuChikurubi Female Prison uko kune hama dzedu dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Tichimboita hurukuro nawo kuti tinzwe kuti dzingave dziri mhosva dzei dzakamboita kuti vaonekwe vari mukati meusungwa. Nhasi ndakagara nasisi vangu vanonzi Lakela Sweswe vakaita mhosva yavo yemedha vakatongerwa 18 years. Tida kuti tivape mukana vatitsanangurire kuti chii chakaitika musi uyu kuti vazoonekwa vane mhosva iyi. Sisi Lakela tokuchingamidzai muchirongwa chedu. Sisi Lakela chakaita kuti muwanike muri mukati meChikurubi Female Prison yange iri mhosva yei? Ndemedha. Okay. Maybe mungatitsanangurira kuti chii chakaitika musi uyu kusvika pakuzopara mhosva iyoyi? Zvakatika ndezvekuti ndandichigara nemurume wangu. So murume wangu munhu uya anga achifarira kumadoro. So paanga achimadoro akadhakwa ndipo panga kuchiitika violence. So pandakaparira mhosva anga akadhakwa. Nekuti munhu uya aigara achindirova mazuva ese kana afungira zvake kundirova. So pandakaita mhosva iyoyo iye anga aenda akadzoka mukati meusiku akasvika akatanga noise semagariro ake kuti vhiri aigara kana akauya echiita noise. So akatanga kundirova. Paanga ndirova akabuda panze. So kubuda panze kwake ini ndandisingazivi kuti aenda panze kunodii. So ndaiziva kuti akabuda kwake panze kwanga kune mawiponi zvimasimbi zvimachichichi. So paakadzoka inini ndobva ndatora banga ndikamubaya nebanga. Pabva ipapo akawira pasi. Kwanga kuri mausiku. So ndakashaya action nokuti ndiite sei nokuti pandandichigara kumayadhi. So kuti ndiende kune maneighbors kunotaura kuti iyi ndaita chinhu chakadai vanga vasingavhuri mausiku vanhu vacho. So ndandine vana vangu 2. So ndakagara kusvika kwaedza. Pakaedza ipapo ndikafunga kuti ndiende kuhama yake inogara kuKensington kunovaudza kuti ndapara mhosva so. So pandakaenda kunovaudza vakabva vafonera Kensington Police, vaenda kuKensington Police. Kensington Police ikafonera iyo site kuti vaende kunamba 156 Benevista kunotarisa nekuti kune mukadzi aita so. So pavakafona iyo site ikaenda kunotarisa. Ndosaka ndavafona kuti vari kunditsvaka ndiuye ikoko kuHillside Police. Ndobva ndabata neHillside Police. Iyo site ikandiisa kuCentral kumaoko eHomicide. Homicide ikandiendesa kucourt. Ndobva ndaenda kujera. Okay. Zvamaimbogara muchinetsana nemurume wenyu yakanga imbori nyaya yekuti pese paadzokera inenge iri noise mumba? Kunenge kusizimwe kuva kunenge kusina problem. Ngozviya zvokuti munhu anenge adhakwa rowa nedoro rake obva otanga noise echindituka maybe anenge achifunga kuti maybe ndiri kuunza varume watu. Okay. Zvakatora nguva yakareba sei muchingoti pese paadzoka maitira noise, pese paadzoka maitira noise? 3 years. Okay. 16 konga kuri 4 years. Okay. Pa 3 years apa makamboenda here kana kuhama dzake kana kune dzenyu kuti munomudza kuti ndo mararamira ndiri kuita kumba, baba mwana vari kuti vakadzoka kumba ingori noise, vakadzoka kumba kungori kurovana? Hama dzake eseti mai vake ndivo vaiziva kuti vhiri anogara echindirova nekuti rimwe zuva ambondirova chero mai vake variko. Okay, mama wacho vakati chii? Anga achimutsiura chete asi Okay. Ko kuhama dzenyu
makambovaudza here kuti ndo mararamiro andiri kuita everyday baba vomwana pavanouya vakadhakwa ndinorohwa ndinotukana tunoita noise mumba? Hama dzangu ndakambomusiya ndikaenda kuhama dzangu kuti ndinogara ndakaenda kuna mama vangu kuSlovela kumusha ndova ndataurirana naye. Pane chakambochinja here pamakamboita izvozvo? Hazvina kuchinja, aichinja venguva diki ipapo asi zvikasvika kuvatanga. Okay, ko kumapurisa makamboenda here kuti munotaura kuti ini nomba kwangu murume wangu zuva rega rega rauya akadhakwa inoizi mumba? Ndaichienda kumapurisa kuyosaiti. Mapurisa achiti kudi? Zvimwe nguva vamboti ngatiende tinotaurirana, rimwe nguva vambomusunga. Asi hapana chakachinja? Hapana chatakachinja. Takuenda muzuva ramazoita noise yazokonzeresa mhosva iyi, vakadzoka kumanguvai ende chavakauya chacho vachiti noise iri kuitika ndeye chakati, yakanga iri nyaya iyi? Hapana, munhu yauya angoti veraka vanokurova chete usuke chikutuka unoita chihure unopinza varume pana pamumba mangu wata. Okay. Imi mukamudza kuti handipinze kana kuti makambomubvunza here kuti ukamanje ukampindura futi unenge une mhosva, ukanyarara unenge une mhosva. Ko vemanext door musi waiitika izvi? Venext door vele vanga vasingaziba nekuti munhu uya vele vanga vachimuziva. Saka iye paakabuda panze imi muchizosara muchibata banga, chakanga chiri chinangwa chenyu chekuti muzoti inini pamwe panze apa aenda unotora ichini kandibate banga chi? Nekuti nasingazivi kuti kubuda kwake panze ainotora inokuti akauya akabata chidanda. Sapa akapinda akabata chidanda apa chii chakaitika kuti muzosvika pamubaya ende makamubaya pai? Pahuro. Okay. Ane here zvaakataura pamakambaya pahuro pacho achizodonha pasi? Akati kudi? Anga achitaura kuti wandibaya wakuda wakundiuraya. Okay. Paiitika zvinhu zvese izvi vana ndanzwa kuti mati mune vana 2. Vana vakanga vari kupi? Vanga varara. Vakanga vasiri murume imwe chete? Kwanga kuri rume imwe chete nekuti nganga kuri vana vadiki ivo vanga varara vasina kuzvona. Vana vanga vakura sei? Mumwe anga ane 9 months, mumwe anga ane 2 years. Okay. Muchizoona zveshuwa kuti munhu ndamubaya pahuro ropa rakutoerera, makanzwa sei kana kuti chii chakapinda mupfungwa dzenyu muchiona ropa richierera richibuda pahuro? Ndakasvika zvangu ndaisha. Koiye paakati wandiuraya wandibaya pahuro, ndapi mashoko amakamupindura nguva iyo? Handina ini kumpindura. Okay. Samakarara usiku hwese akangorara ipapo ropa richingobuda? Okay. Kwazoedza maenda kunehama dzake dzamakati ndakaenda unomutaurira, hama dzakewo dzakati kudi? Hama idzodzo dzakafonera mai vake nekuenda kuKensington, kokaya kuti Kensington ifonere USAID kuti inotarisa munamba 56 Benevista. Imi hamuna kumboita kana pfungwa dzekuda kutiza? Handina. Makanga mungoripo pamba? Mapurisa achisvika ndezvipi zvakatanga kupinda mupfungwa dzenyu? Vachisvika mutoona kuti apa zvishuwa ndatopara mhosva, munhu atofa? Zvekuti ndakarwadziwa kuti zvandaita izvozvo hazvisi right. Okay. Ko mai vemunhu vachizosvika vachiona kuti howe iya yataimboudzwa kuti
mwana wenyanga ngoya akadhakwa mumba munenge mune noise zuva nezuva vakatiwo kudi havana kutaura neni kana idzimwe hamawo hapana akataura chaakataura hapana okay. Saka mazotorwa maenda kumapurisa makagara kumapurisa nguva yakareba sei musati maenda kukoti ndakagara 3 days kumapurisa 3 days dzamakagara kumapurisa chainge chiri mupfungwa dzenyu muri mukati memapurisa chamaiti zuva nezuva 3 days idzodzo ndo zvaingova zviri mupfungwa dzenyu chingava chiri chii ndairwadziwa chati zvandaita izvozvo apo vana vangu vari vadiki ndakuenda kujere vana vangu vachashava munhu achavachengeta ndairwadzi nesociety kuti chatichinda infact ndandiri mwana mudiki was 23 years mazoenda kukoti manzi sisi lakela takutongerai makore anoita 18 years pakuuraya murume wenyu kwamakaita ndezvipi zvamakatanga kufunga kana zvingave zvakauya mupfungwa dzenyu muchinzwa makore amatongero zvimwe ndambozvikamuchira zvakadaro kuti zvaitika hazvichachinji kuvana one ndandinaye kujera wechitwo uyu akaenda kwama yake iyeyo yandakaenda kuKensington muchizonzi mabva kukoti mauya pajeri muchipinda pagedhi ndezvipi zvamakatanga kufunga makabereka mwana kumusana murume hakusisina moti zvakare 18 years ndiri mukati meusungwa ndezvipi zvakatanga kupinda mupfungwa dzenyu zvakatanga kupinda mupfungwa dzangu inini pachangu ndaifungira mwana nekuti mwana wangu anga ari mudiki kuti jera rizi right pavana okay. Mazogara mukati meusungwa masangano nevamwe vane dzavo dzavanenge vakapara dzakasiyana siyana ndezvipi mashoko ekurudziro amakamboudzana makagara muri mega chana chichikurudzirana kuti zvinoitika okay. Saka kubva zvamakapinda mujeri pane here veukama vakazomboya kuzokuonai mama vangu ndivo vakauya nakazeni kuzondiona okay. Pavakasvika vachikuonai mukati meusungwa ndaapi mashoko avakatanga kutaura muchitanga kuona amboti zvandaita ndaitirei dai ndakavha hangu ndikamusiya ari ega nekuti iko zvinoda kutambudza vana imi mukati wokudi zvandataura handina kumbotaura navo zvakana nekuti ndakaguma ndikachema zvakabva vati ngavaende zvavachazodzoka kana ndadi ndava right okay. Saka vakazodzoka vana kuzodzoka futi okay. Ko vamwewo veukama vasiri mama nekazini vakazombouya kuzokuonai havana chingadai chiri chinangwa ndechekuti havasi kuziva here kana kuti vanozviziva saka chamukafunga kuti chinangwa chavasiri kuwira kuzokuona ichi ndisingazivi inini kuti zvavari kufunga vari kufungei navo okay. Saka mashoko amungada kuvaudza hama dzenyu idzodzo dzisati dzauya kuzokuonai zvii zvamungada kuvataurira zvamuri kuti dai ndavagara apa ndanga ndichida kuvataurira chakati nechakati zvandida kuvaudza kuti first of all vandiregerere zvavo zvandakaita ndinoziva kuti maproblems mamistakes anoitika nekuti handina kuita nekuda kwangu handina kuita nechinanga ndichida extent yakambondiwira chete
and ndokumbira kuti vasasunge mwoyo yavo havo vauye vezondiona ndivakumbire ruregerero zvangu kuti nekuti vaende kuhama dzemurume wangu vanotaura navo. Zvichida pane hama yemurume wenyu yakatarisa izvozvi, ndape mashoko amungada kuvaudza? Ndinoda kuvaudza ndeyekuti vandiregerere zvangu zvandakaita. Ko izvozvi kuno umwewo ari kugarawo kumhuri yake, ari kusangana nemhirizhonga idzodzi mudzimba, ari kutofunga kuti ini nemurume wangu uyu zvaari kuramba achindiita izvo tichazopedzisira tabayana nemapanga. Nderipi shoko redzidziso ramungada kumupa kuti asazooneka achiparawo mhosva yakadai? Nderekuti ukaona muchiita violence mukadzi nemurume, zviri nani wewe mukadzi usiye murume uzviendere zvako, usiyane nazo. Tichiuya mukati mejeri rimwe, ndapi mabasa emaoko amuri kudzidziswa nanagogo muri mukati meusungu? Mabasa emaoko ine zvandanochiita, ndakamboita mabhegi emabeads nemabhegi emakrama matambo aya, nekugadzira mafuta, toilet cleaner, madishwash. Okay. Pamunenge muchiita izvi zvinenge zvichikubatsira ichi? Zvinenge zvichibatsira kuti kana ndabuda panze ndiwane chekuita. Okay. Ko zvamungadawo kuudza vamwe venyu, because pane vamwe venyu izvezvi vanenge vachita inini nyange vakatidzidza zvakati ina handidi, zvamungadawo kuvaudza kuti vakurudzirikewo vaitewo mabasa emaoko kuti kana vazobuda kunzoko vasazonopara mhosva dzavo? Ndeyekuti chii? Ndeyekuti kana uri muno munofanira kuita mabasa emaoko, nekuti ukabuda panapa mabasa akawanda ambowanika, asi emaoko zvichizviitira wega. It's the best way. Okay. Tichipendera chirongwa chedu, ndezvipi zvamungati inini kune veruzhinji veZimbabwe vakatarisa kana kuhama dzangu idzo dzakatarisa nhasi, mukandibatsirawo nechakati, zvingave zvekushandisa muri mukati meusungwa, zvekudya chaizvo, zvamunoda ndezvipi? Ivo vasingawi kuzondiona pamwe pane veruzhinji veZimbabwe vakatarisa vanogona kungoti inini hangu sisi lakelana ndafunga kuti ndivabatsire nechakati semunhu asina hama dziri kuuya kuzomuona. Alright, zvandida kubatsira nazvo ndezvozvo kuti ndigare ndichigadzira ndezvemabhegi, zvekudya ndikazvida, asi zvematambo dzemabhegi ndizvo zvandinoda. Ko zvimwewo pane zvekupfeka nechi? Zvekupfeka ndinozvida, like masocks, mahembe dzejira, nekuti jira redu riri kunetsa ende madress akawanda atodambuka, vamwe vari kupfeka madress akadambuka nemajuzi. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe sisi lakela vachitaura, vari kuti kuhama dzavo ndiregerereiwo pamhosva yandakapara, zvinhuwo zvakangowira pandiri, hazvisi zvinhu zvekuti ndakaita ndichida, vachiti kuhama dzemurume zvekare ndiregerereiwo pane zvandakaita, musandiomesere mwoyo yenyu. Vachitiwo kumhuri yeZimbabwe yakatarisa, ndinewo zvibatsiro zvandinokumbirawo kubva kwamuri, zvakaita sehembe dzekupfeka, masocks, majuzi. Vachitiwo inini ndiri kuita basa rekuruka mabhegi ndiri mukati meusungwa, ndanga ndichikumbirawo kune vakateerera kuti vanditengerewo tambo dzekuti ndirambe ndichiruka mabhegi kusvika ndazopedzawo kusevha mutongo wandakapiwa. Isusu seSlyMedia tinoti rambai muchilike, rambai muchifollowa, muchisubscribe zvakare kuti patinoisa zvirongwa izvi musaoneke muchirasikirwa. seSlyMedia tinoti building bridges.